Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai. Programu ya Pamuno imba Giroria, Gave Giroria Matibaba. Sipineji woye, CB wewe. Pamuno imba Giroria, Gave Giroria Matibaba. Sipineji woye, CB wewe. Zamara wapugama pa maso we. Alright. Ya, pakaipa. Inga November atanga zvisina kumira mushe. Madzimai vepi. Tipire katinzwe. Mukomana akambofonera kamazuva apera aya. Akati mukoma svikai kuno kune nyaya. Haina ndinaunya unyomutora hangu serious. Nhasi atozoita kuyaka pamba pangu nababa Makaro vachinditora. Chiko chanyanyonetsa naye madzimai vepi. Madzibaba, handifunge kuti ingateta nyaya yekuti munoshedzwa. Inayo yekuti takataura tikatowirirana. Kuwirirana kupi kwachona ikokoko? Usatomboda hako kuita mureve wenhema wefebi. Aiwa kana ichikombera. Imbodzikamisa hasha katiwane kugadzirisa nyaya. Madzimai vepi, tipire nyaya yacho tinzwe. Haisi nawo yakambokurisa baba Sibi. Kuti kudaro here madzimai vepi. But mukomana uyu angambofambire nawo diki uyu. Baba Sibi, chimbomubvunzai kuti ari kuita here majutizi ake ese here muno mumba. Asi handisi kukubikira here. Unondibikira? Ko hembe handisi kukuwachira here. Unowacha hakoka, asi kwete dzese. Unotamba shamwari, munhu anowacha ega zvivharangozi zvake. Aizvi, ndonyaya yacho. Zvaari mahwani. Inde pari trick. Heyo kababa Makarwe, munoionawo sei? Naye chikombera mufana wangu. Chiko chinombonetsa pakutiuka kana uchigezaka, wobva ungozviwachira shashiko yako ka1. Hapana kana stereke kambowandisapo. Ipapa hamureve nhema mazobagarwe. Murume chaiya neutsanana abude kubva kugeza neshashiko isina kuwacha. Achisvikokanda mumba hanzi kaslave kaya kachawacha. Slave pakuwacha shashiko yemurume wako here. Amanaka. Inga zvakaoma. Dai maiziva kuti kunze uko kutori nevarume vanotozvitira mumashashiko zvekuti pakuwacha apa. Unoita ngekuwacha ndapwenika. Hamaimbodaro imimi. Wachaya asikana kana zvichikuitirai. Aiyewa madzimai vepi, hatidarozve. Imi maonero angu inini. Ndoona sekuti kuwachira murume shashikoka kanhu kadiki kudarika kubikira munhu nekumuwachira maovhorosi. Haurevi nhemaka ipapo baba Sibi. Vanotowacha zvavo 1 t-shirt apa inenge yatonzwa nedikita, utozombosheya kuziva kuti zvinotombofamba sei. Varume ininika hantombodi kurambwa ndakaviga mupinyu. Inyaya kai ine nharo. Munoziva here kuti kuna vamwe varume kutoti vanotozviwachira zvemukati zvavo vasingatombodi kuti vana vamwe vanhu vabade tsvina dzavo. Kozotiwo kuna vamwe wokuti akatongori achingororaka ndobva atongoregedza kuwacha zvemukati zvake. Asi pese apa aitombozviwachira because kuna vamwe vakadzi wokuti vanoda kuwachira varume vavo kwete vamwe wokuti havadi. Ndichipendera nyaya yanguka ndinongoti imimika ichahenye zvinokuitira mudzimba dzenyu. Asi ana bamunini vanguka ukazosangana neasingade kuwachaka ibva matongodzidza naipapa maibata mobva matongoita zviripo. Because in future hatidi kuzogadzisa nyaya yakaita seiyi. Munhu ngaangozviwachira chivharangozi chake. Baba Makarwe, hamuna zvamataura apa. Basa kurebesa musipa muchitaura zvisimo mutsika dzedu dzemaZimbabwenzi. Musade kufurira vanhu zvakashata imimi. Saka mimi zvamukuti zvakanaka ndezvipapa. Ndanzwa madzimai Febhi vari kuti haana maoko ake here. Ko pamunokumbira mari yake mune musina yenyere. Kana musina tsvagai mabasazve. Kandiro kanoenda kunobva kamwe asikana. Ihemeni iyoyo madzimai Geti. Asi ndimbobvunzawo hangu 1 mubvunzo madzimai Febhi. Let's seika muna maid. Mozoona maid iye ari kutora zvivharangozi zvemurume wenyu achiwacha. Zvinopera mushe here nai? Ameno kana ane simba nazvo. Aya ndo mamwe maside effects eFacebook aya. Okay. One advice yandiri kukupai madzimai Febhi. Dai zvaibviraka maita Facebook shoma. Kana ine zviri kutondinetsawo. Kuti ambori mamitazi mangani ekuti munhu ungabva watosimudza kamutsipa tsinga kuti tara. Munhu achiramba kuwachira murume wake. Zvakutoda kutsvaga maidika kana girlfriend chete. Aiwa, bharisike mbonitaurira. Unorwa nepi simba rekubuda mubhati nechivharangozi chako chakasviba. Ininika, ndakatopedzisa kuzozvida ndiri kumagrade 2 or 3. Garwe, ndakagara ndakuudzaiwo kuti hausimbori murume pane vamwe varume. Saka gara zvako wabuda nekukasika. Hede, huri, seka zvako mwana wamakwira miti. Munhu nemunhu neshashiko dzake. Zvakasiyana nekukwesha munhu mazino. Imi varume imi kaimi, koshesai personal hygiene dzenyu. Zvatingatorwa kamuno. Anyway, munhu ngaangoita zvinomuitira. Asi please ndapota. Advice dzenyu dzamunopiwana natete venyu paFacebook apa. Mumwe anoswera arambwa. Nekuti vazhinjika vakadzifoira dzimba idzodzo. Vakutodawo kuputsawo dzenyu. Ipo pano patiri panapa.
hapashaikika varume vanovachira vakadzi vavo zvivharangozi nekuda kwerudo, kwete kuti vakadyiswa. Saka madzimai Febhi, kana muchinyatsoda murume wenyuka, handione paine nidhi yekuti museme murume wenyini. Ha, kana kusema kwacho ninda kushaya. Ipapapo munhu haatomboziza hake kana kusvisvina. Nhai chikombera. Okay, sara nemukadzi wako, takuenda isu. Madzimai Geti, handi. Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai.